Sakana pamusoro penyika yenyaya yechihure chiri kuti wandei chihure chiri kuwanda. Vakadzi dai varume venyu chaivo chaivo, imiwo varume dai vakadzi venyu chaivo chaivo, zvinotibatsira pakurarama. Matambudziko ari kuwanda zvakatinyanyirei. Varume vese vamunoona ukaona akachena anenge atopfekedzwa nomukadzi wake, anenge atoitirwa rudo nomukadzi wake. Hakuna munhu akashata pamusoro penyika. Mwari akasika denga nonyika akasika munhu pakupedzisira akati ndoti munhu akafanana naiye. Zvichireva kuti vanhu tese takangofanana. Ungave mutsvuku, ungave mutema, ungave murungu, takangofanana tiri at the same. Saka ndiri kuti munomu tofanira kuti nzwisisa. Tine nyaya dzatinotonga munomu vanhu topedzisira takutumirai zvikonzi. Hatitasire kutumira zvikonzi, but zvikonzi zvinouya nomucherechedzo wezvinhu zvakaipa. Kana achiti zvikonzi zvinouya nomucherechedzo wezvinhu zvakaipa inyaya yekuti unotonga kana patonyatsoona kuti una chaunacho tinozvinzwisisa. Chechi2 tinonyatsoona kuti no kutaura kuramba zvakasi chinhu anacho totumira zvikonzi. Saka chakanaka kuita zvakanaka. Tinoona kuti vakadzi vanotora varume vasiri vavo. Vakadzi vakawanda pamusoro penyika, asi tinoti sarudza wako hako mumwe chete. Kana murume wada vaviri zvinoitika, asi pano kuti nzwisisi. Zvakafanira kuti unoona mudare muno munhu anoya runyandani musoro. Zvichireva kuti kudii? No one above the law. Tese tiri pasi pemutemo, titeedzere zvinodiwa munyika tirarame zvakanaka. Saka ndinoda kuti hangu muno mudare tinzwisise teze mutemo unodiwa pamusoro penyika. Isusu hatitonge zvaunofunga iwewe. Kana ukatotaura, but tinotsvaka kuti mhosva iri papi zvakutaura ndizvozvo here. Pane imwe nyaya yekuti togona kutumira zvikonzi, totarisa panhu pacho kene. Gondo rikashaya katiyo rinotora chi? Marara. Mazvinzi? Saka hazvinoshaya zvokumarara tinoita sei? Tinotora. Ndipe nyaya dzinotaura namapotoni. Kumzai. Taura pamusoro. Nyaya iri kuyedare ndeyekuti inini nemadzimai vangu mumba medu hatisi kuwirirana. Nhau yakaitika ndeyekuti ini ndakagara Nhaka pakafa munin'ina wangu. Ndagara Nhaka kudaro ndofunga ndakavazivisa madzimai. Ndakati madzimai nhau iripo ndeyekuti zvaitwa izvo handiti mazviona. Saka avi angu havati kuzvitambira panguva iyo. Ndobva taenda kumba ndobva tanogara. Tagara kumba ndofunga ndakaona kuti mabi angu havana nyatsozvitambira. Ndakati no, ndega ndione kutoti ndingaitiri madzimai angu. Ndobva ndashedza atete vavo. Ndakati atete uyai tizotaurana nemi. Shedza ite zvarambipo yawe apinda. Ndashedza atete madzimai angu vakabva vati ko makushedzerei tete. Ndakati no, toda kuti titaurirane papi panyaya yedu iripo. Madzimai angu vakabva vati inini handisina kutaura natete. Ndobva vabuda. Vabuda pamba payapa ndobva vaenda. Ndakati mirai katete vari kuuya. Kusvikira ndakaramba ndichivatevedza vachienda kukona store. Kusvikira tasvika kukona store, atete vasvika pamba. Atete vasvika pamba ndobva vati ko muzukuru maakupiko. Ndakati no, taapakona store. Asi madzimai angu vari kuramba kudzoka. Ndikanzi aiwa vapei foni. Ndobva ndavapa foni, madzimai angu ndobva varamba. Shuwa vakaenda. Ndakati kuri kuenda kupi havana kutaura ivo. Vafunga ndobva vaenda. Tagara kudaro. Ndakasvika kumba ndakataura atete. Ndakati no, vazukuru venyu varamba kudzoka.
Zvakanza no kana varamba kuti vataure neni inini handichazvikwanisa. Hapana zvatingati ngatingomirira kudzoka kwavo. Ndofunga takagara chiko che5 days. Ndopandikazonzwa foni yakubva nokunasisawo vaenda kuchizura. Kanza no amainini vari kuno. Ndakati ndakati amai guru kune nyaya iri kunuka unokwanisa iri kuuya navo. Zvakanza no rega ndione kuti zvinomira sei. Havana kukwanisa kudzoka navo. Rega ndikuudze zvinoita kana uchitaura semunhu womurume. Munhu womurume hautendereri. Taura nyaya yako pano mukadzi wako. Wati wakagara nhaka kai? Wagara nhaka? Wakaita here zvirikapachikana pamukadzi wako? Ndakaita sangano. Wakaita chii? Madzimai angu ndofunga ndakavati ndakubatira ndakavapa marinda $20. Tagara 3 days ndobva vati no $20 yamakandipa iyi makadii kundibvunza kuti imi muda mari. Ndakati sorry madzimai vakakanganisa. Taurai yangu zvakandiwedzera ini. Ndobva ndawedzera imwe $20 ndobva $40. Zvakanzi right. Ndobva vasumuka ndobva enda kuDarwin futi. Vaenda kuDarwin vachizodzoka zvakanzi no murume wangu inini zvifana paini hanchada. Ndakwenda kumusha. Ndobva vatidzosera $40 iye. Ndobva vakanda pamubhedha. Ndakati no. Saka tingati magariro api kana madzoka zvakanzi no inini panapa ndakumirira kuti titengese fodya tokura chivakwe mundipa zvangu inini ndakakumusha. Ndofunga takagara kusvikira ndakatengesa fodya. Ndatengesa fodya ndakatora mari. Ndakati madzimai honai mari yedu yatawana kuti rishoma. Ndavapa $200. Ndakati yokukubatira ikoko ndakukupa imwe 300. Ndavapa iri $500. Zvakanzi ayo ivo vaitambira zvakanzi no inini yeuka handina kutambira asi ndatambira yemugo wangu nokuti ini panapa handichagara. Ndakati no hazisiri. Hatina kuita mazuva vakabva vazobuda ndobva vazoenda kupa kwaamainini kuyo. Ndobva vanorwisana kuyo. Mira iwe wakapuwa here mari yekuti akakutadzira? Taura. Handina. Haunopiwa mari? Handina. $20 haunopiwa? Kana ndikurondedzerewo paikatangira ameno kana vana. No ndinoda kubatsirai ndati ukapiwa here mari? Nhasi ukapiwa mari unoti kudii? Ini ndikungoti nezvawo hauchada ndicharondedzera maitiro ashimawo neweni muzoona kuti mungaite sei. Kurondedzera pamusoro inini munin'ina wakarwara arwara akaenda kwamakare wachiona wachidzoka ndopandakati zvino munin'ina izvi nezvaringofamba wegani jotamu uye nofunga munomuziva hande tinotora munin'ina wenyu timbogara naye tifambe naye tione ndobva tatora pamuniki vaibva ndagara navo 5 months mumba ndichivachengeta. Mwana wavo ndobva aita musikanzi wakatora motobheki akadhumirana nemunhu akauraya munhu mwana wajotamu. Ndakapinda futi dambudziko iroro ndakaritakura ndini. Nhasi tabvapo jotamu afa taenda parunyaradzo. Vakaita zvinhu zvavo nyangwe hanzvadzi yangu yarimoyo. Vakaita zvinhu zvavo kupanana mukombi womusara pavana vakatorana kuita nate zvara mukwasha wenyu ndouyu zvakati handina kana kuudziwa. Vatopedzana bamukuru ndopakati imi weye kune avarumenya vatangu vaita musara pavana chete. Bamukuru fandavapindwa ndakati handinei nazvo ava varipo avanga varipo vanhu vese. Tabva apa panakuita masuva ndakuvabvunza kuti mafambiro enyu muri kuita mafambiro rudzii. Ava vaingopindwa kuti zviripo ndozviripo. Tichiti hatatotanga kunetsana zviripo ndozviripo. Ndakati ini nhasi ndinwa makuhwanda paipai tasvika kumba $20 iri kurehwai. Ndakatosvika kumba tapedza 3 weeks tabva kurunyaradzo. Ndopanda kwavabvunza ndakati saka imimi kusandisuma kwamaita kuti ambuya akoni zvinhu tadai kuda kuti handino here chandichabatsira kuvana ava zvikandisichi vanhu tichisive $20 ndobva ndavati siyana nemari tagara kudaro vachiti ndakuvabvunza kuti muri kufamba sei mafambiro amuri kuita zviripo ndozviripo. Ndopavasa nomuzukuru wangu zviripo ndozviripo ndokupindura here ikoko. Havana kuita mazuva vakutotanga kuenda kwaamainini vakutogara kumba kuna amainini kusvikira ndakabatikana kusvikira nanhasi zvavari kutaura izvi nyaya iyi mambo vaitorera vanhu ndichaudza kuti rudo rwandaipa mwana uyu mukadzi uyu nezvandaimitira inini handitambiri itei zvamuri kuita. Vatora vanhu kudaro nofunga svondo rapera paseri
varwadziwa. Ina handisi kuenda kumba ikoko kwamai vavo kana kumukadzi voko, vakaenda futi kumapurisa kumadziva, takasvika futi ikakanzelewa vakakonewa nazvo vakati makatora here makamukumbirawo kuti tiri kukumbirawo mukadzi wenyuyu titava ite musarapano. Handina. Ko nhasi mapinda mumba makaunganidzwawo here hama dzomukadzi kana kuti hama dzomumoti nhasi ndakupinda mumba? Handina. Kumadziva kuporisi tabvako svondo ravazoya kunoku futi ndoravaenda futi kwasabu tora vanhu ndoda kuvapa mombe vaneta ngoti ndoda kuvapa mombe kuti ndakavapa, asi ndakati ndipei 500 pamari yatawana, ndipei 500 ndiende kumba kwedu. Izvinezvi makaenda nomukadzi uri kwaHarare madzamisa fetiresi angusvika nanhasi haina kuuya, saka ini ndoda 500 ndiende kumba kwedu. Svondo rapera iri kuti vazoya kuno vaenda kwasabu ndoda kuvapa mombe, vari kuramba ndoda kuvapa mombe. Ndikati ina handidi. Rudo rwandaipa mukadzi waJotamu ndichivaitira nozvavakaita, ina handidi. Ngavaende kwamakaki kwacho kwavari kuenda, mombe yavo ngavagare nawo, inini ndichagara pano. Kana vati iwe uri kuramba zvandiri kuda uri pano, handichakuda, inini ndichagarirawo nangu ndiri papi, ndiri pano. Vakaenda Sabhuku, iwewe uchitanga nhaka dzako, vanhu vakakumbirawo here kwaSabhuku svondo raperera, vakakumbirawo here tikukumbira mukadzi zvikati havana. Ko mazotora mukadzi makupinda mumba makagara dare here nomukadzi nehama dzake nevakuti ndakupinda mumba? Handina. Saka inini mambo ndikataikwa, itai zvamuri kuita, handisi kutambira, itai zvamuri kuita nokuti inini ndindai kubatsirai nhasi ndinova maita rombe, saka garai makadaro. Tabvapo mambo ava vatanga nomukadzi uye vakatanga munin'ina wari mupenyu, inini ndaakurwara, arume vangu inini ndiri kunzwa zvakati, aiwa achiberekwa ende kutarweni, aiwa inini ndakaenda kumutora shanga ndikaendeswa nomuroora kuchipatara. Handina kuzopedzerwa ndanzi munoda kuzodai murume nyaripo, imi maende kuchipatara. Vairamba, asi vaipedza 5 days vari kuHarare nomukadzi wavo ava, vakaramba svikira vakaenda kuhanzvadzi yangu futi uyu, hanzvadzi yenyu kupera uko haasi kumbodya purasi ari kuramba kuenda kuchipatara. Mubvunzei kana pavari kuti ndomiri wangu here, ndofa vauya hanzvadzi dzangu dzakukurutsiwa zvikanzi uri kuramba kuenda kuchipatara, kuti ndikati handisi kuramba, ndiri kuvati handei kuchipatara. Alright,